Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kwanga kuri sei kumabasa. Pane imwe episode iyo yandaposta inyaya yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nyaya iyoyo yagumira munzira, saka ndichaisa audio yacho kwekupedzisira kweepisode inoyi so that munge muchizonzwa kuti nyaya yavo yakazopera sei. Apologies for that. Pane message yekutanga iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume wangu, saka kumusha kuchiredzi but tinogara muno muHarare. Ndakatanga kuziva kuti murume wangu anofarira zvekuenda mudzin'anga dzakasiyana siyana. This was the last year. Saka akaenda kune imwe n'anga, akauya nemishonga yaakauya nayo, ndikairasa akazondituka. Saka last year ndo pandakazodzidza chidzidzo icho chandinodawo kudzidzisa vamwe kunzwa uko, kuti kazhinji paya pamunozosara moungana sedzinza maita maprograms enyu, vamwe munenge matofambirwa nechekare, unosara zvako wosvika paground but vanhu vanenge vapedza newe. Murume wangu last month akabva mukutenga motikari, saka motikari yaakatenga zvakatora gore rose, zvakatorera pamunini gore rose vachishandira mahara kwavari kuSouth Africa. Mari iyi iye anoti akangoinhonga, shuwa akanhonga mari akaenda akatonotenga double cab. Handichataure hangu zita remotikari. Saka murume wangu akanhonga mari akaenda akanotenga motikari, asi mari iyi imari iyo yakashandirwa nabamunini gore rose, kubva gore rechitanga. In fact kubva zvavakabva kuno kumusha vachiti vava kudzokera kuJoni muna January vachienda kunoshanda, havana chavainge vachafambira nekuda kwekuti vainge vatova nechikwereti kune mukoma wavo anova ari murume wangu. But chikwereti ichi chikwereti chemumweya, zvekuti unongoramba uchingoshanda chete. Zvese izvi ndainge ndisingatozvizivi kuti kune mhiko dzakadaro dzekuti unoshanda mari unenge uchiibata asi mari iyoyo inenge isisiri yako. Hamene kuti mishonga yacho vanomboifambisa sei. Murume wangu haasi munhu uya wekuti ari open, anoita zvinhu zvake chinyararire, unozongoona maresults. Saka handitozivi kuti mishonga yacho inombofambiswa sei, but chandinoziva ndechekuti murume wangu akaenda kun'anga. Saka nyaya iyi payakatangira mukoma, yakatangira last year, ndingangoti kunana June, July, pane pamwe apo pamunini pavakambouya kunoku kumusha. Saka pavakauya kumusha vakasvikira kuno, handichatauri hangu kwatigere. Saka vauya vakanzi vaifanira kuti vange vachiuya nemadoro. Ndimukoma wavo uyo akati undivigirewo madoro eko kuJoni. Saka ndichangoti ihanza iyo yavakabva nayo kuJoni. Saka madoro awa vakauya nemakeni avo 6 akangoiswa mufiriji. Makeni iwawo kunwiwa kwawo handina kuzomaona. Saka murume wangu iye ari kuti hanzi vakaenda vakanosiya makeni iwawo edoro mumapako. Saka hanzi doro iroro as long as riri mumapako zvinoreva kuti pamunini vanenge vaine chikwereti kune murume wangu, vanenge vachingoshanda chete, ende mari yacho yose inenge ichingoitwa transfer mumhepo. Vasati vaishandisa inenge yatova mumaoko memurume wangu. Ende ndaiti zvimwe kuda kutamba, but paakazoti ainge anhonga mari mangwana acho tichimuka tichinotenga motikari. Mukoma motikari yakatengwa nemurume wangu inodhura zvisingaiti. Saka takatoenda tikatonotenga motikari nemari yandisingazivi kuti yakabva kupi. Saka pandiri kuda kungopawo vanhu dzidziso ndeizvo zvakaitika patainge tiri kumusha
kuchiredzi, saka ainge agara afamba nechekare, but vakafamba havo vakawanda nekuti pamunini ava vanonzi ndivo vane chipo cheuvhimi mudzinza rose. Saka chipo ichi chiri kurwirwa nevanhu vakawanda, saka vakazosara vosvika zvavo pafunction, but vanhu vainge vatopedza navo. I think kuti murume wangu ainge ava kuda kungoti mishonga yake iyo yaakaenda akanobata ari ega inge ichizokonekta, in which dzimwe hama dzake hadzitozvizivi kuti vakazotongoshandiswawo nemurume wangu. Ende pari zvino kubva zvakatenga motikari mukoma, murume wangu anokwanisa kungoita mari, anokwanisa kungobuda otodzoka. Paanodzoka anenge aine mari inenge isingazivikanwi kuti mari iyoyo anenge aiwana kopi. Ndiyo secret yangu yandauya nayo. I hope kuti secret yangu ichabatsira vamwe vanhu kunzo uko. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ndiyo nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndikuda kungobatsira vamwe vanhu kunzoko kuti unosara zvako osvika pafunction, asi hanzi vanhu vanenge vatopedza newe pakaipa. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Dai mangovaudzawo bamunini shuwa kushandira mahara, iwe unenge uchishanda hanzi gore rose, then umwe munhu ongotonotenga zvake motikari kungononga mari. Saka paya pazvinonzi ndakanonga mari, paunonzwa munhu achiti ndakanonga mari ndikatotenga imba, zvinoreva kuti mari iyoyo inenge iri mari inenge yakatorerwa kaumwe munhu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iwo ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudaiso. Saka tino umwe mudhara uyo watakarovera basa rake. Mudhara uyo ari kuSouth Africa. Zvinonzi kuSouth Africa ikoko ane mabusinesses. Saka ndakamuziva kuburikidza neumwewo mudhara uyo anogara kumaraini ekwedu. Ndiye akandipa mafone numbers. Akati andipa mafone numbers, akabva achizonditi ainge achida kuroverwa basa mudhara iyeye. Saka izvi zveroofing ndakazvitanga kubva ndichiri kuJoni, ndiko kwandakadzidzira basa reroofing. Ndobva ndachizoya kunoko kuZimbabwe. Saka nditorine mabasa akawanda awo andaita. Saka ipapo mukomanashi ndakabva ndachizotora vamwe vakomana avo vandinoshanda navo. Zvino ndakati ndava kushanda munharaunda imomo mandainge ndichishanda, ndakabva ndachizopfimba umwe mudzimai wepanext door. Akabva achizondibvuma, andibvuma asi akati unotanga wandipa mari. Ini dhuu mukoma, ndakabva ndachizotora mazen'e. Ndoda kutaura chokwadi, ndatora mazen'e ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonorova roofing somewhere else, ndichiti ndichazojegera sezvo ndiine mabasa akawanda awo andinobata. Saka ndakanorova roofing uko kwandainge ndichida kupedzisa, because ikoko kwainge kuine zvainge zvichinetsawo ikoko. Saka tainge takawirirana kuti ndichingopedza roofing obva vatondipa mari yangu. Ndakarwa roofing zvainge zvisingazivikanwi nevamwe vangu, then ndokubva ndapiwa mari. Mushure mekunge ndapiwa mari mukomanashi, ndakati ndichinoona mukadzi uyo wandainge ndapfimba. Ndakarasika ndikakaruka ndava pakati pesango. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti imba iyi yatainge tichida kurova roofing, imba iyi iri kumasuburbs mukoma, asi imba yakatengerwa chikwambo. Mudzinza mavo makaurawa munhu. Saka munhu iyeye akati kana musingadi kundiripa zvaizvezvi chinditsvakirai pango pekuzorora. Saka izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndatetereka usiku hwose nesango. Mangwana acho makuseni ndakangoti ndichingonobudikira mune rimwe village, ndokubva ndatoona
kuti ndainge ndatosvika pamba peng'anga, sekuru ivavo vakabva vati kwandiri ndainge ndatobetserwa nemidzimu yavo, nekuti mweya iwoyo wacho wengozi wainge uchida kutoti ndinge ndichipenga. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti imba iyo yatainge tichirova roofing, imba iyoyo yakavakirwa mweya wengozi, mweya wechikwambo. Mundara yeye ari kuSouth Africa zvinonzi akaromba. Zvino paita dambudziko ndepekuti ari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichipedzisa basa apa. Inini mukoma ndakapiwa mhiko dzekuti handifanire kuti ndige ndichisvikapo pamba ipapo. Apa ndainge ndakamuti chindipa mari ndinge ndichipa vakomana vangu so that vange vachipedzisa basa. Iye ari kuti kwete, hazviiti, ndinoda kuti unge uchitanga wapedzisa basa. Apa vakomana vangu ndiri kuvati kana ndikati chiendai munochovha basa vari kuramba. Apa zvinhu zvangu zvose zvakamira pa1 place, handina kana chandiri kukwanisa kuti ndinge ndichiita. Izvezvi ndichitaura nemi kudai, mumba hamuna kana mafuta, yeti ndiri munhu ane kambani uye zvekare nditori nevakomana vari mumabasa. Vanhu vose vandiri kurovera mabasa avo vari kungochema vachingoti zvinhu zvakaoma, chimbotiroverai basa sezvo tagara tiri macustomers enyu, tichazokupai. Apa ndainge ndiine mapromises andainge ndiinawo ekupera kwemwedzi waSeptember, asi vanhu vacho vose vainge vakandivimbisa vose vakangonyarara. Pane umwe akati kubva zvawakaita basa pamba pangu kuflea market kwakabva kwanyarara, kuti zii kuti hauna mweya wemunyama uri kukuteverera here. Paakadaro hana yangu yakarova because akaita sekunge ane zvaanoziva pane zvandakaita. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundiyamura zvaizvezvi, kunyange vanenge vachida kundipa mabasa ndipedzise imba yemudhara uyo ari kuSouth Africa ndinge ndichibuda maari, nekuti ndava kungoramba ndichingotevererwa nemweya wengozi. Please assist me. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Inga vanhu vari kubura hombe kuvakaimba from South Africa kutotenga stand kumasuburbs, motovakaimba muchivakira ngozi, mweya wengozi. Just imagine naimi kana mudhara yeye akazonzi afa, then vana ubva vati tava kutengesa maproperties amudhara wedu, izvo imba yakavakirwa ngozi. Then netuma savings twako bva kuti ndawanawo imba kumasuburbs, obva watenga imba yakadaro. Kuti zvinhu zvako zvingazofamba pakadaro, tell me what you think in the comment section. Ndakedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi, makadii zvenyu? Iniwo ndine secret yangu iyo yandiinayo. Ndakachata, it was last year pandakachata mainge muri muna December. So everything is okay in my marriage. Dambudziko riripo nderekuti ndakachata na boss vemurume wangu is no longer working for my boss anymore. Ndakaito informed decision. Ndakati zvandinoda ndezvipi? Ndikati chakakosha ndechekuti unge uchizova neramangwana rakanaka. Boss vemurume wangu vakandipfimba nerimwe zuva vauya kumba, ndikabva ndachizovabvuma. So he is a South African. Apa ndatova nemapapers emunomu. Murume wangu kunyange ainge akadzidza zvake, but zvemapepa ndakatoona kuti hazvifi zvakabuda. Apa takaedza mukoma Nashi. Pandakaita give up ndepekuti ndakati ndaitawo course sezviri kuitawo vamwe nurse aid, ndichiti ndichaendawo kuIreland then totangirawo ipapo, but hakuendeki mukoma. Ndinoona sekunge vanhu vari kungoita mari, vanhu ava vane macolleges vanodzidzisa vanhu kuita nurse aid, uye zvekare nemaagent acho mamwe anenge achinzi anozokutsvakira basa, because ivavo ndo vari kuita mari, nekuti vanhu vakawanda vari kuita macourse but vacho vanoenda vashoma. Nekuti muclass, kana kuri kunzi muclass munenge muri 14, pahu14 hwenyu kunokwanisa kungoenda munhu 1, so which means vamwe 13 vose avo munenge mangoitira course yacho mahara. Ndo zvakaitika kwandiri mukoma. Ndakaita course but
but chakabuda hapana. I then gave up mukoma. Ipapo ndainge ndatombova suicidal because ndainge ndichiona kuti mari yacho haisi kumbobatana muno muSouth Africa apa hatichadiwi. So what happened was that ndakabva ndachizopfimbwa nemurungu wemurume wangu. Ndakabvuma ini mukoma. I felt like a prostitute, to tell you the truth, but I made an informed decision because ndakati ndagara pasi ndikacalculate ndikati I am married to my husband, he is a Zimbabwean. Passport yekuZimbabwean haina kana value. Tine mwana wani watiinaye, mwana iyeye tichamupa ramangwana rakaita sei. We are just struggling. Vanongoti vakadzidza but chinobuda hapana. Then ndikabva ndati asi murungu wemurume wangu, he is a bachelor, he has been a bachelor, akati iye aneta nemujolo, ava kuda to be settled down and he is scared to settle down with a South African. Nekuti akati vakadzi vemuSouth Africa vanouraya varume vavo. Kana ukangochata nemuSouth African, the next thing that you are going to die, iye anosara achidya mari dzako dzema-life insurance policy nei in which zvinhu zvandisina kana basa nazvo. Number 2, ndikati marriage it comes in ma-benefits. Ndinenge ndatova ne-citizenship and this will help me, not only me, nekuti kana ndava ne-citizenship then zvinoreva kuti hama dzangu, especially my closest relatives, ndinokwanisa kuzova applyirawo ma-permits, ma-study permits, ndotorawo vana vemasisters angu vouya vodzidza kunoku so that vange vachizova neramangwana ravo rakanaka. That is what I decided mukoma. Zvinhu zvainge zvakarema, kunyange murume ndakaita kutoudza pafoni. Ndakaenda kumba, ndiri kumba ndopandakamisira audio ndikati I'm very sorry, hauna kana chawakambonditadzira, but I've decided to move on. Ainge asingazvizivi zvake kuti ndasarudza kuita move on nani, ndikatochata nabosi vake. Right now I'm married to a South African. Zvese bho mukoma. Pandakaona kuti South Africa iyo pachezvayo economy yacho iri bho, pandakaenda ndichinotorawo motikari kudealership because ndine income yangu. Zviya zvamunoitana zvokunzi ma-wife allowances, kana zviri zvepamutemo inotoonekwa sesalary. Saka akanditi ndikuda kubooster credit score yako, akatanga kundipa wife allowance from the day we signed the marriage certificate. Saka ndainge ndichitodeclarewo income yangu. Saka after a certain period ndakatoshamisikawo achitondiudza kuti now let us go and check because West Bank yatumidzira message. Tikaenda kudealership imi, I was so surprised kuti ndini herewo Mary, ndava nemotikari inodana kuti inini Mary ndine motikari yandakatengerwa, ndingati yandakazvitengera ne-wife allowance yangu. So South Africa ine ma-advantages kudarika Zim. Saka advice yangu, kana kuri kunzi unenge uine muSouth African wako waunenge uchidanana naye, vasikana kamusatambisa mikana, go for that guy. And when you go for that guy, please go so hard, very hard, zvekuti you will see you as the only woman in the world. Risina mushonga, but kutongopa murume mamwe mazirudo ekuti kana akaona mukadzi wemuno muSouth Africa anotiza achidzoka mumaoko ako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we, vakatoramba murume. Hanzi ndakaramba murume nekuti ndakashandisa common sense. Pakaipa. Munotiwo kudii neizvo zvakaitwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let me play for you that audio ye-episode iyaya iyo yaperera munzira. Ndo zvainge zvava kundiremera. By 2019 I had became a full-time logistics officer, life ichinyaso kufamba, and we started a new life in Manchester during COVID. Mukoma zvinongoita nyasha dzamwari. Whilst others were losing jobs, inini nemudzimai wangu takatotanga a small food import business on the side. By 2023 we had grown it into a registered company. Tinoto supplier
goods from Midlands, and we are homeowners kunoku kwatiri, something that I never even imagined apo pandainge ndichitambudzika. Saka takabva tachizodzokera kumba mainge muri mugore ra2024. So when we visited back home in the first time in many years, vanhu vakashamisika, especially avo vainge vakaisa zvituko pamusoro peupenyu hwangu. Vanhu vakashamisika, asi pano mumwe muzukuru akazoti patainge tiri tega, muzukuru uyu akabva achizoti kwandiri, sekuru ndiudzeiwo, munozviziva kuti ndakashayikirwa nemwana wangu, makaenda kupi? Ing'anga ipi kana kuti muprofita upi akakubatsirai? Zvinhu zvangu hazvisi kana kumbofamba sekuru, ndibatsirei, ndiri mwana wenyu, ndimi amai vangu, munokwanisa kutondibatsira. Saka mumhuri ivo vainge vachifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiine ng'anga yainge yakandibatsira kana kuti ndainge ndakaenda kune venguo tsvuku. Akati, ndiudzei sekuru, makaita marituals api? Because tarisai, mari yamava nayo. Ndakangomutarisa ndikamuti, muzukuru wangu, muzukuru, handina kung'anga kwandakamboenda, handina kumaprofita kwandakaenda, asi ndakangovimba naMwari. I believed muna Mwari nekuti I knew kuti he would defend his name. Saka from that day ndipo apo paakatangawo kufarira zvekunamata, akazotendeuka matambudziko asati apera, but ndiri kumubatsira because I know kuti iye anokwanisa asina ushingi sehwandakaita. So I have decided to assist him because I know kuti where it hurts the most is pamafinances, ndipo panorwadza kana kuri kunzi unenge uchisangana nemachallenges, ipapo panorwadza because the family has to eat. That is why I have decided to help him. But vamwe vose avo ichingori teki neng'anga. Ipapo pandainge nditori kumusha, patori neng'anga mbiri dzakauya, hameno zvavakanoverera kwainge kumbori nematoilets avo atakakura tichishandisa. Hameno zvinhu zvakanzi zviriko ikoko zvakambobatwa nevamwe vanatsika mutanda. Ndakangotarisa ndikangoti, ya, shuwa uyu ndo unonzi mutoro waunenge uchizvitakudza zvechokwadi. Not meaning to judge anyone. I visited my father's grave for the first time in many years because hama dzainge dzisingatonditendedze kuti ndige ndichitosvika paguva rababa vangu nekuda kwekuti ndainge ndiine chivanhu chandainge ndakaramba kuita. Ipapo mukomanashi, kungoenda kwandakaita paguva rababa zvakatomutsa mimwe mitauro mudzinza kuti, hey, mamuona akaromba, taikuudzai kuti akaromba. Vanhu vakatotanga kutotaura ndichiripo, but I know kuti handina kuromba, ndiMwari vakandibatsira. But paiva nedzimwe nguva dzekuti ndaiti kana ndikatarisa kudenga, especially dzimwe nguva ndaiti ndisina kana mari yekuti ndinge ndichikwanisawo kukwira mubhazi kana kombi ndotanga kufamba netsoka, ndaiti ndikatarisa mudenga ndozvibvunza kuti asi nhai Mwari muri kuti kudii nekutambura kwandiri kuita. Ndaienda kuchechi, ndaingova ndiine safety shoe yangu iyo 1 yandainge ndakapiwa kubasa. Ndakagumisidzira ndaisona newaya, ukaona safety shoe yaparara zvokuti unosvika pakuisona newaya, zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka ndinoti kwamuri, muri yeZimbabwe, it does not matter how hard life can be. Do not think that God is silent only because he is silent. God's silence is not rejection. He is preparing for you. God lifted me up. Ndainge ndisiri kana munhu anoverengwa pavanhu, even hama dzangu nemadegree angu iwako vaitondikesa vachiti uyu achafa ari murombo. Ende painge patori nevamwe vatete avo vaiti kana ndikasangana navo vaitengesa kumbare uko, vaiti makabheji angu iwawawa, tichati kana tokuviga parufu rwako sezvo uri murombo tichangodyawo makabheji iwawo. You can just imagine the pain kuti hama yako yeropa achikuudza kuti makabheji iwawawa kana ukanzi wafa
ndisu tichatodoneta chikafu parufu rwako nekuda kwekuti iwe hauna chauinacho, kana imba hauna kana kuvaka, vamwe vako vari kuvaka kumusha. Saka kana wafa tichakuradzika pai, unoda kuzoradzikwa pai usati wavigwa. Mutauni macho hamuna zvamuri kuita, kumusha kwacho hamuna zvamuri kuita, saka makaendirei kuuniversity? I used to feel like I was a fool, a useless person, a useless being. 5 years was not a joke. Uchitambudzika, day in, day out, it was a matter of survival. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu zvakangoma hazvo vedu we, hanzi 5 years mushure mekunge ndaiswa chituko pamusoro peupenyu hwangu, chituko chekuti uchafa uri murombo wekupedzisira. Zvakangoma hazvo vedu we. Please keep them coming. Please bring your testimonies. Tinge tichibatsirikana, especially apo pavati kunyangwe zvikaoma sei, do not think that God is silent. He is preparing you for something bigger. Hanzi ndinozviziva kuti zvinokwanisa kurwadza kuti hauna chauinacho, uri kunamata situation yacho haisi kuchinja, and you keep on doubting yourself, but know that God is not ignoring you. Let us talk about this in the comment section.